Yeah. Takabva nemuno. Yeah, boom, yo, geo. Metrically, mathematically, genetically, epidemically, magically, specifically, kimba chipo chakaiswa mandiri na mwari, automatically, radically, professionally, Lloyd stage, internationally, nationally, vandipuva ham, fully functionally, tensionally, bongon bigger, expressionally, kungevari, kupira kuvadzimu traditionally. Boom. I'm so complicated zvekuti atarangu rokuleka simplicity. Ndine chokwadi chiri naked zvekuti vanosona hembe vatogara kuroti. Hakuna zvakasiyana. Aita tachitangira pakati. Hande proper. Yeah. Watch it. Are you feeling this? I come in peace. Mr. Property. Asalven. Watch it. Vane zvavari kufila siya vakadaro hanti mafeelings avo here avari kushandisa kufila good, kufila bad, kufila super kana kufila chigroup cheskati. Ndine ushingi hunenge hwemadrugs wansi wangu marova anobva akudzorera. Handi mamunzwa achinzi arova mbanje. Yes, but ndiye azorohwa nembanje. Ndechikosa zvahambla kozi ukada kuchita mukoma zvinozomatsa paunofambla vapfana vari kundipinda wanise kupinda kwemvura mutambla ndenge ndine backup ndorarama kunge gambla kutora spoon kutesta ngoma dzavo dziri kushata vanotokanidza kunge shata class top shata nekona kavenguva vari kundinzwa kunge gun shata I have my better looks one but hanzi uyu akashata saka ngoma tosota permanently ende todiwa wholeheartedly pachapariti unexpectedly chiri kutaurika ndicho ichi exactly fe vakavarairwa fe suddenly vatibatanidze tiri separately tenge equation solve simultaneously kwatapinda nako ndokopinda nemaskamba pavo panado pavati vashamira panado ni akwete pana kalado asi kalazindikala malewe prado chapter 2 iyai imwe paragraph ndine mabhazi akawanda unge bar azvekundipa kamunhu kanotemba netsafu zviri useless kuita ngewachipo hapana chakamachuwa pakuva machuwa ndosaka ndichita ngemwana mudiki pane vanobayiwa pandotaura shuwa nekuti pfungwa dzavo dzichiri diki ngoma richichaiwa nekakomana kano mwe rabva ratoita wiki sekunge kunaiwa kamwana kachichema saka manje tine mabha mamwe acho mabagla bar mamwe acho maisobar mamwe acho madhidhabha tine hogo mabha sepanzima bhabha temabha ngacho mabagla bar mamwe acho maisobar mamwe acho madhidhabha tine hogo mabha sepanzima nekuti nini ndoba. Are you feeling this? I come in peace. Mr. Property, a servant, nekuti nini ndoba. Tanidza mitsara ndoba nechirungu mitsara ndoda kadza chimboniterera ndoda bura pavakandisungira avo bhizi nemadziwa vachindifurira vatadza kukura ndobva ndavakurira vanogaya handigaye vakundigayira kuti ndinozvigayira manje vachandijaira mupfungwa ndatadza kufamba nekwamandiratidza ndoswera kubhawa kana zvangu zvakwidza ndakatombodonha ndikatoti ndapfidza zvinhu zvakashata bati zvinonakidza zviri zvetumabhebhi ndozvanakadzidza vahombe nevadiki vese ndinoridza ndakuda kuhura nemukadzi wafidza zvinhu zvakashata bati manje munhu anoita zvaanoda nechinhu chake iwe une chako chake ndechake pewo chako kana uchida kupiwa chake chisi chako sandi chako chake ndechake usatsamwira munhu akakunyima chinhu chake akapa mumwe munhu aita kuda kwake kukupa kana kukunyima sarudzo yake masimba ndeake nekuti chinhu chake muva mumirima chizviidzi rukati ukupa kumusvizi achinzwa ndazovarovera mupanda panda pinda ndine patanra panda panda black panda kunge wakanda chingomandakanda taipengomara vamenya samakanda makanda asikandidedi vavo kunge Johnny English 100% Zimbabwean Cambridge but bo kunyangwe nemaswedish vachatora ngoma dzangu voita publish good morning say am I surprising pure English familiarizing mazvinzwa straight no compromising ndabva kudhara handese up and rising nderipi baby rine face one
upi mupesa nechibebi 1 hongu munhukadzi ane murume 1 asi ndeupi murume ane mukadzi 1 kana mabata point yangu katoreka 1 pinde mudzimba ndeipikapo ine mwana 1 so far pamubvunzo 4 papindurwa ende ndiwo ndatanga kubvunza uri panhamba vangani vaona nyozi nhasi kuchannel ndevapi vari kuziva zvaitika kuma pane zinyaya ranetsa kubudiriro ndatomboti mafanizo atorima kumetsitowana 2 taita 1+1 Yeah. Boom. Shout out being